Veruzhinji vasara vasina remukanwa remuromo apo mumwe mudzimai aonekwa ari kunzvimbo yekumakuva zuva ranhasi. Vazhinji vashamisika pamwe chete nekukatyamadzika nazvo. Pachiitiko ichi takwanisa kunge tichitaurawo nehama dzake. Baba makadii? Makadii. Tinofara baba. Sorry baba, tasvikawo panapa zuva ranhasi. Tanzwa kuti mungava muine ruzivo kana kuti mungava muine zvamungatiudzewo pamusoro pemudzimai aonekwa kumakuva zuva ranhasi. Ameno kuti mungava muinewo here chekutaura kana kuti zvamunoziva kuti zvakafamba sei kana kuti zvakamira sei. Ya, chokwadi taingogara so mumuri medu muri medu nevamwe vantu apo mwachigarapo. Asi chakaitika ndechekuti nekutambudzika kwataiita tasingambozi takatora nguva yakareba tichitambudzika. Ndizvozvo. Asi kuti tizive kuti zvinhu zviri kubva nechepapi. Saka zvakatinesa. Saka takazoona vamwe vanhu vakazotibatsirawo. Chii chainyanya kunetsa baba? Chainetsa mumwe maifiwa, mumwe waingorwara nguva diki wachibva ngoshaika. Kuti tizive kuti zviri kubva nekupi. Zvakatinetsa kuti kurwara chete aiwa zvaitishamisa kuti chii chiri kuitika. Okay. Pakazongoitawo masawira ndo vakazoti handiti kuratidzei kuna vamwe baba vatakazwawo. Vakambobatsirwa kuti atizive. Asi vakabva vatiratidza kuna vamwe baba. Vari kuZimuru. Ndinzi handei ndivatasvika ikoko. Tikazwa vanonzi sekuru Sundabure. Okay. Saka tasvika ikoko ndo vakatibatsira. Vakatiti imimi zvamauya kudai izvi. Hapana mumhuri menyu. Hapana angadi. Atingakutaurirei pana pasi munhu ari mumhuri menyu imomo. Asi saka zvichaitika apa ndezvekuti imimi endai. Muchaona munhu ari mukati memhuri yenyu imomo. Muchaona ndio mune munhu ari kudi. Ari kuzviita. Mushure menguva nhasi chai ndipo tanzwa kuti kune vanhu vaungana kumakuva. Ndipo takaona hanzvadzi yangu iri kutaura yoga nemuromo wayo. Vanhu vayakauraya nevamwe vayanga vachinyora mazita nevamwe vaida kuuraya nevakapedza vakauraya. Ndozvakaitika. Isu mumhuri medu muno vanhu vanga vanzwa kufa. Muri kufiwa zvisingaiti, tava nemakore, tava nenguva. Saka taishaye kuti chinhu ichi chiri kubvepi. Taifunga kuti pamwe zvinhu zviri kungoitikawo kana kuti kurwara kana kuti chii. Saka kuramba zvinhu zvichidai takati regai tifambe semhuri nababa vangu ava nevamwe veukama. Nokubva tafamba nekuti sitatanzwawo kuti kune vamwe sekuru vanobatsira. Tikati saka kuti tisvike ikoko toita sei isu tiri kure. Zvikanzi aiwa munouya kunonzi kuZimuri Park. Kuna sekuru anonzi sekuru Musundagore. Sekuru vari kugona kukubatsirai dambudziko renyu rikapera. Nobva tati baba handei. Nobva taenda kwasekuru Musundagore. Tasvika nobva tambogarawo panze. Nobva tazodaidzwa mukati mumatare. Nobva tapinda. Zvikanzi nasekuru vakatoseka vakati zviri kutambudzai zvidiki diki izvi. Zvinhu zviri mumhuri menyu. Nobva tati sekuru isi hatina chatogona kuona nemaziso enyama. Imi ndimi mukatotibatsira. Nobva sekuru vati ndokupai zvinhu zvangu zvidiki diki izvi. Moenda. Pamunosvika mumusha menyu mose munogeza. Nobva tageza tese semhuri. Ndokupai mazuva 3. Pamazuva 3 ava mangwana muchiona zvinhu zvichaitika. Zveshuwa tangovata nhasi kuseni. Ndopasvika vanhu vachimhanya zvikanzi imi huyai handei munoona zviri kuitika kumakuva kwenyu. Tikati kumakuva kwedu kwaitikei. Ndobva ndaudza baba vangu handei. Ndobva taenda ndobva tasvika. Patasvika vanhu vanga vakazara. Tatoshava pokumira. Zvikanzi aiwa pindai. Ndobva ndati baba pindai. Hana yangu yanga yakutorovawo. Patapinda vanikwe ndivatete vangu zvavari kuita zvacho hazvisi kuita. Vari kudaidza vanhu vavakauraya kudhara vana sekuru vana asisi nana bhudhi nana bamunini nana mainini. Vari kuvadaidza nemwana wavo vakatouraya iye. Vari kutomudaidza neshamwari dzavo dzavari kubata navo basa. Vari kutodzidaidza nyama. Ende tanyara kushaika kana nanhasi hatisi kuziva kutopinda pai mukati menzvimbo ino. Apa tisi masabhuku.